Mbodai so kaita tuvuranda ndikupinda vakazi nomanyero airport iwe inodzungaira unaunzwa nyaya yakataura paassembly yesanitizer teito kutesta apana mukuita zvikoro zvechikorerera papakaipa mudara nezvataitombomanyisa boy yepo ndandakaidambopanodausota kachipande chache chipande ndiye ndandine chelast term neche this term alright nanangoti kana kupedza kana chegore resi nongana ngopedza alright iwe wangone 3 years usipo kai iwewe wanenge wasipo iwe ingengori 1 term ndakapa 1 term 1 term wapedza gore so usingabhadhire fees kai plus the last time wanga usingabhadhire fees futhi ndaita matransaction atito ndiyaindiudza kuti achayozongondiitira kuno tito ndiyaitota nokutora mareceipt acho ese alright nachange pakaipa machange nachange iwo ngochiti mari yekuenda neku ndo mari dzanoenda ngopiwa kana bride unongoza bride avaitika malusi abati kana uri kundisiro imwe amfanamira ndimira nimire vamwambo maya unongosiya ndirine mira vamwambo bata mira vamwambo bata nema order ndira kudeliver right boy madi boss ndo nyaya ndumva kutaura pana covid pfeka mask Kana msadaro mda. Apana bora ni mne mjisadzo na digita hapa mne mda wewe zote bata. Kwa mimi mnaopega mask kwanza. Ndiri ku office kwangu kai. Kuinza kamjara ndiri kumangisa tuma chi. Chijo. Utituma anti vaccine mnyara covid yakauya kai mnyara ndine twangu twandiri kusora pa DN kiti unaona lemon ginger. Garlic rasta. Waka mixa netuhani chichimwe. Bo zinoto muyowa. Bo. Alright. Ko kasanganisa ne sanitizer. Like jesa ndizve covid rezvese kasangasa ne sanitizer ukona nema colors aya unenge wakurasisa vanhu unogona kutozoka rowa kufunga kuti juice yo manje wavara iyo saka unoona kumasina mvana ma anti vaccine ndara ini ndine mafese pa eBay rasta come on alright nai konde jeti kampani maglass angu arikuda malens sababa abada yarasa noyazokupa emaglazi mashosho ma 3D glasses ekuti unoona unongosina kutomba pfeka asi unongojaona nemaglazi anta zvekuplant iyo anta abu titora neuvanhu vana vangu change manje change avanisa kubhadhira yeningi ndoda kutobhadhira ye1 week chete yatitoda kudzidza because handizvi kunze zvikoro zvomwe audi chikoro iwewe ndakuona pane mari yangu kubhadhira wiki audi chikoro iwewe aripo plus change andina anda change alright ndarashana chinditira plan mimi mundi kaviro yacho ndozokuswera majiro makaipa mdara makaipa saka munongoni kavira unozongona captain tito unondoona pasi ngone mtatoro wa Ndivyo. Hawana. Mimi. Wadi? Badala office. Okay. Zita ndio? Means no. Kona mask. Ndine. Fega mask. No kunokon. Nakutula mambo. Mudzabana. Watanga mudzabana. Tiza pana pa distance. No distance anda zone. Ozarun radza kuti pana ba fees yangesa mbobhadhara ngosiri muchita kana register. Ko wandisi anyora zita nekuda kutonyora mari yo une mari yakabatana. Yemanyoka mai kone kuzukaira. Anda change panapa. Change lazoti kunedza. Anda change. Tsvaka change. Ina barutengesa pa ndi paTokyo beko chikora kana kuenda panze kujura uko. Kune kutengesa mazeto.
ndachange ndachange Benzi ndiseishandisa. chi Ndisabatu nditi ndibhadhare hafu. hafu ko change yacho unozoiona kupi manje Tikadzokera naye manje kumba azvizobuda. Inobva yatotora. nani Mwana wacho nekumba. vabereka vakada kudzidzira kana kuda kudzidza kana change ikashaika pasina uchauya kuzobhadhara tongokuvharirawo gedhi kana zvakadaro tongoudza gadhi tsikasimbi ovhara gedhi change handina ndati enda patakshop yepachikoro apo kutsvaga change kana kuenda kwamunotenga mazepo uko kuseri kuruminyokama kuseri ukwejurawo kotenga utsvaga change hamene chauda kutenga chelunch Ndadziseishandisa. Saka ndikabhadhara nditika. Ndikaisiya panapa. And then panozoya vamwe vachibhadhara pamwe pane vanenge vane losden tokamwango manipa imwe yacho. unoya nguva imanje Ndifunga zvekumatatu. aiwa uya kuma4 pamune makupedza pane lesson rekupedzisira pamune ndaiwana change andikatoishayiwa vanenge vakuisiya ndozopa mangwana Asi munozondipa. mangwana mangwana Saka ndipe hangu mari yacho aya ndokupa mangwana panonga ndatozofunga kuti ndichange ndikasiya kumba mari yangu ndiyanoenda kuti kupa change ndozokavha kuno Manje kumba. weibirwa iwena nayo muklasi ndokupa change Munondipa zvimashuwa. fesi yangu handikuiona nonguya uchitsvaga pandini bhesa ipana ndokupa change nokuturira Begiri kumedza Kuza mani. Kuzungu mani. Anoita zvakapusa kamukanyiyo kama utoke mari iyoyo endo yo kutora chinhu chasika anisa rangokuira nekunhu Parece? Okay. Aigona yoguma. Covid. Sudireu. Neguma. Bazari masanitizer. Asi ndoita ngendini nayo. Kudzivirira. Pfeka mask futi. Ona mask hapana hesati pana bana pfeka mask. Mask. Nyaya ndi. I'm here to pay my fees. I'm here to pay my fees. Okay. Change. Imari mudzo nobizi. Bangu wako mklasi makongo chungani mawaya. Ndio ilipo se. Tuna change. Ana change. Sasa dobadra matimanga. I'll use it for studio so I'm going to record on my hit song. Aiwa da tiura badra matimanga. One time. Nano to badra. This year credit in the super next month because congratulations of studio. So if you don't have change, I'll have to use it for studio. Nzanizera kwe. JC. Unongobhadharira futhi unoziyere. Unongobhadharira change apana. Saka utobhadhara. Yeah, it's okay, no problem. Ndiyenjiti anezita manje. JC. Alright. Kuchifanisa namba apa nenjinyoni. Ndipisa ngu mask. Mask bisaba hayo na problem. Ungaite covid. Unongondisa namba dzako apa ndizokubata zvama. Monipa mari studio. Handiri kubhadhara ndomutanga nabhadhara kachifuna kuti afa. Ngoisa kunama. Let me think about JC, it. is that a magani? Promise me you won't tell my dad. Maya ndinoti aplazana tidoko vaite ngrini. Auye kunongoisa. Nemari. Nemari. Ndiri kubhadhara itemu yengrini ndozotaura yekustudio. Patopedza basa ndikubata. Is it worth it? Kubhadhara school fees. JC. Yes. Gumbo. Yeah, I'm the one Gumbo did. Alright. Sene mini ngeke kubreak yeni kaina. No.
Barini beko. Ndinogara ikoko. Yeah. Accent plus dressing. Yes. Thank you. Have a nice day. Alright, please that ubhadhara unongo yako uchidzidza. Thank you so much. Ndichakubata katana ndabuda. Oh. Upedza ngwani. I think dinner lesson 1 nurse. Alright. Yes. So Yeah, ndakubata. I'm just gonna attend my, that English ma'am. Anondibhowa. She forces me to attend the lesson. Kureba. Yes, that one. So if I finish my English lesson, on phone here. Alright. Andokufundira padanji. Vanodyawo pai. Vanodyawo pai. nanaMoms. nanaMoms. Yes. Mambos. But Maria, ndinogona ndipandiendesa hangu kustudio. Oh. Yes. Andokupa. $3 kai Mambos. Ndodanisa studio. Songowedzerawo. Andiko chinongo hatusangana pakati 15. Thank you. Alright. No, Hungary. Can I have my expensive phone? Sister. Expensive kupi Expensive, na. So you're telling me that I'm not gonna my dollars? My US. Okay. That's some just mad. Look at me right now. I'm waiting. ndanamabhawu right. Boy. Boze kuti. Rasta. Chikuspa. Bubu. Eh. Uyaze? Kurupisa. Sana da ukutumo. Kuti chichi. Ntingira mpaya. Achu ntingira paya. Ndanamabhawu. Ntingira paya. Pakai pampa. Izvezvi. Lanjabu apo wewe uzibadi. Ini ndanouya kuzokuona mna. Alright. Ndinza zonda apa notsoka chinji. Yazino marenda kupere. Ndara mari yako iyi. Iyo marenda kupere. Yako iri kupiyo. Yangu ndakupa wa yako iri. Kana zadaro mina ndikutsvakire pai. Inotsvakire pai. But apa ini ndotsoka chenja. Kutsvaka chenja. Manje andachenjera pana. Change pakaipa. Unotosiya mari dzavo uya chikorera 2 weeks later. Tatsvaga change. Ibhuru kai. Saka ndikweretiso. Chi. Ndikweretiso. Mondipa something pana pakaipa. Mondipa mondipa. But manje ipaya wandamuona kuti inini manje ndandsandarowa yelunch. Izvezvi ava ini mukandipa change apo ndogona rowa yelunch. But manje kana musina change ini ndikabudisa panapa from yenyu anditi ndozokuona. Yembana yo last time ndakutengira masawu apa gate apa kantaura rimwe shit nanasi amutengese masina mwari ndakazviite izvozvo masawu ongo indandaona kukuza pauri masina mwari zvinzvodona maningiri yembana yo longa para chindi handisotiri masidi iwo zvakuita ndokupa apa lunch kwe transport handina futi masino rondipa reo zonetsa manje because chi hakuna surveillance repana ayo anasa hapana yedi vatobuda nini atsamusindo kusota sote masini saka kana ndakusota masini ini ndakutengera paya kusina change right but ndisote che 80 chakwani ichocho manje because chipai yenyu nemari yangu nezvese zvandataura izvi transport yangu kuno kuvunuko kwasara kana 15 munofana kuwedzera 15 kuti zvinyatsobalansa bo. Alright, boita je. Ndinotochita pakai. Ini namuzonyorera ka receipt zvokuti ndidaida isoka. Mai ndongofana kunyora pana mari sita ato. Ndi paina ndo paina mtora ndingaperera pakati ndina chimishini. Zvakaipa zvozve pana something muridzi moms because muridzi ya moms. Moms wako yobasa hivi. Moms mtomo. Moms mtomo kete ninda nemadesi ngaende kumba. Saka mune mari dzakawanda panapa? Unaona basa hili. Wewe unanyorera pana ngene. Pana ndisa signal chidindo ndokutindo. Masina enyaya ndosvika patende masina kavaro. Ndarabawo. Boy. Pana wangu. Boy masina. Kwini ndanisingazivi zvokuti mimi unozi ndarabawo. Ini. Ndarabawo hapi wewe zvangazi tindinetsa kuti bawo pabe pacho. Vai pacho bauti. Akunofana zvekubhauta imimi.
ndarabhawo chitindo manje hasignature isayakwa inini handisi kusaina mundarabhawo because iyi ndo evidence manje ichi yekuti wakandibhadhara iwo saina apa indasaina pangu pezita rangu waunza wayo ichiitaitoita kusara 15 yangu ungosaina 15 ndokutopa saka imi makutora 15 yenyu chikore chenyu makuti ndotochibatira ipapapa iwe mutara ndarabhawo denza imi munoketa ita shete mana ndokutsvaga ndikakuseri pakaipa mawanja mani avana vari kusungira mamaski izvo ingatoya zvikuti kana hedhi wako yakuenda kupfeka magloves pakatoipa ndokutsvaga kumango kumaground yenyu ibomumango kumango ndogona kusaenda kumango because ndine mari zvandiva ndipa mari yakawanda buji ndarabhawo bimdara nemakapusa hamuna kusiya chenji machishainira nemakandirasta ngatishainira uyu nene madola ndatuma namdarari